Okay, aiwa ndapanzwisisa muzukuru warondedzera. Asi nekuda kwematare unoona zvinhu zvemishonga izvi muzukuru zvine mhiko dzakasiyana siyana. Vakawanda vanenge vachida kutoita live neni vachitaura, asi sezvo ndiri munhu mukuru, ndiri n'anga, ndine husvikiro huri pandiri. Ini ndinobva kuGuruve kwaMudhindo. Kana wakambosvika kuGuruve, ndinobva kwaMudhindo kuGuruve kwana Muchenje uku kana wakambosvikako. Ini ndakangozvarwa muzukuru ndine ndakatogumira chikoro grade 7 nekuda kwekuti ndakanga ndaakurwara. Vanhu vakati mwana uyu ngaafambiswe, ndikafambwa neni murunyararo ndikafamba nevanhu vakawanda, ndikaenda mumasvikiro akawanda, ndakaenda kun'anga dzakawanda, ndakanyatombobuditswa muZimbabwe ndikatomboendeswa kune imwe nyika iri kure kunorapwa ndichigadziriswa zvemishonga izvi. Saka chandoda kutaurira muzukuru ndechekudai, munyika nenyika idzi mune zvivanhu zvinoitwa. Ndoda kungoedza kukutsanangurira kuburikidza netsaona nemeseji yandakataura. Tine mapowers atinopiwa uyezve tine zvinhu zvatinoudzwa zvekuita pagore roga roga. Panenge painefanira kuva nechiitiko chinoitika, chimwe chinoshamisa, chimwe chinosuwisa, chimwe chinorwadza, chimwe chinochemedza. Asi nekuda kwekuti mabasa atinenge takapiwa kuti tiite, kana vepasi vataura kuti basa iri ngapaitwe, bhazi ngaribheuke, vanhu vese ngavafe, vanhu vese ngavatsve, that frame iya yaibuda yemoto ndo zvaidiwa. Muine ropa revanhu, kutsva kwevanhu nokuenda. Zvinhu zvatakaitira kuti zvisunungure nyika, nekuti kwataakuenda uku kune rusununguko rukuru rwevanhu vemuZimbabwe. Vazhinji vachafara, vana vachave nerusununguko, vane marwadzo vanorwara vachapora. Saka zvinowanzoitwa mukuburikidzwa nekusacrifica vanhu, ndokutoti zviite. Ndokusaka chero kuhondo kunotonofa vanhu kuti imwe nyika iwane rusununguko. Saka rusununguko rwebhazi ndini ndakaita izvi, nemamwewo mazvisvikiro ari pasi atinotaura nawo. Saka mugore ramangwana tichave tine rimwe bhazi. Tikatatuka mabhazi maviri aya tinenge tapedza basa. Ini ndichaita live, ndicharonga zvangu apa hangu. Ndine vanhu vandiri kubatsira vakandounganira muzukuru. Ndabatsira vanhu vazhinji, ndiri kubatsira vanhu vakawanda. Vamuri kuona vese vazhinji vari kuuya kuno ndichivabatsira. Saka handina kutanga izvi nhasi. Saka nekuburikidza uyu wokutsva uyu Butao, pamatare edu tatakatarisira kuti vanhu vese vafire mubhazi, but iye akanobatwawo nemweya wekuti abatsire vanhu. Ndokusaka ukaona vazhinji vairamba kuenda kune bhazi, nokuti simba ratatakaisa pakuti bhazi ritsve ranga rakanyanya. Saka Butao akapesana nematare zvikuru, asi sezvo ari munhu wenyama akaita nekusaziva, akaregererwa nematare, nekuti matare akakwanisa kumuaccepta kuti munhu uyu aita izvi nekusaziva, asi ari mukuda kubatsira, asi aitokanganisa, asi iye ari muaction yekubatsira. Saka akatoita luck, angadai akatofira ipapo, bhazi ringadai rakaputika ka1 naiye ari mubhazi, asiwo ipapo akaita luck zvake, akaita luck rukuru. Ndinovembadzidzawo, pane zvimwe zvinhu sezvaunoona haikona kungomhanya kuenda kumberi usati wafunga kuti ko izvi zvaitirwei, sei zvadaro. Saka accident yakaita sei yakaitika, kana iwewo ukazvitarisa, haisi accident yekwamwari, haisi accident yekumaprofita, yakanga iri yechivanhu chatakanga takagadzira. Accident yakaita sei yange haisati yamboitika kune nzvimbo dzakawanda kana muZimbabwe chero kunoku, yekuti vanhu vanotsvira mubhazi, vanhu vofa vanotsvira mubhazi. Yakanga ine matare, takatoigarira pasi, takaomberera
kubva kumadokero kubva kumabvazuva kwose tikabatanidza mbiya nemishonga dzedu tikati panofanira kudeuka ropa guru kuitira mabasa atoda kunoita kumberi uko hasisi kuzongoperera pabhazi, hasisi kuzongoperera pamabhazi. Pane basa muzukuru ratichaita kumberi kwatiri kuenda uko. Tiri kunoita basa guru, basa kwaro, basa tsvene, basa guru ratichanoitira nyika yedu yeZimbabwe nevanhu vose vachadzoka kumba, vanhu vogara, vanhu vofara. Tine basa guru, iwe neni muzukuru tine basa. Pane zvataakunogadzirisa kuburikidzwa nemabhazi iwaya amuri kuchema, hongu muri kuchema vanhu, upenyu hwevanhu. Hazvisi nyore kutora upenyu hwemunhu, asi nekuda kwezviitiko zviri kuitika munyika ndizvo zvaita kuti tiwane mapowers kuburikidzwa nekuchekeresa vamwe vanhu. Gore rino tachekeresa vanhu ava, gore ramangwana tichachekeresa zvinhu zvakatotaurwa kubva kune vanhu vari pasi, vari mumvura, kuti tiite basa iri. Saka ndo zvakazoitwa kuti musikana uyu anonzi Ruvarashe ndakambomubatsira, ndikambomushandira, munhu wandikambobatsira. Vanhu vese vakafona vakati sekuru sekuru zvadai zvadai. Ndo pakanzi nhamba dzangu ini ngadzitore mari, zviri nani mari itengeswe mumachira, nekuti akapotsa aspoila basa rematare nekuda kwekuti zvaakaita akaita pakubatsira kwokusaziva, kusina ruzivo rwakakwana kuti zvandiri kuita izvi ndiri kutokanganisa neimwe nzira. Nanhasi ari kuti akagona, unesu ari kuti akagona, but vanhu vaisaziva kuti sei bhazi rakatsva. Bhazi rotsva vanhu vese, vanhu moti ndimwari. Akanga asiri mwari, akanga ari matare, wakanga uri mushonga. Ndo zvinotaurwa zve kuti bvuma kuti kuZimbabwe kune mushonga, iwe woramba. Bvuma kuti kuZimbabwe kune mushonga, iwe woramba. Saka moti bhazi rakapiswa naMwari, monamata muchiti Mwari, Mwari ndiye akapisa bhazi. Ndini ndakapisa bhazi nematara angu muzukuru. Tichatopisa rimwe futi gore ramangwana kuti zvinhu zvatinoda kuita emu yedu tisvike patakananga. Apa tichiri kupoterera nerodhi, tichazoenda straight takananga nemugwagwa. Saka ndichaita vhidhiyo newo kumazuva rovire kwakumanheru nheru, sezvo apa pane pandiri musango pandiri kumbobatsira vanhu, pandiri kumboitira zvandiri kuita zvemishonga zvedu zvechivanhu. Saka ndo mamiriro akaita nyaya muzukuru. Mari iye ndo zvatakatoti ngaitounzwayo kuno kwandiri ini svikiro raita basa, nekuti ndiri kutoitira basa ruzhinji rweZimbabwe. Handisi kuurayira vanhu ava kubhenefiti yangu ini, ndiri kuurayira vanhu bhenefiti yenyika yese. Mangwana, gore ramangwana ndichaita same thing. Nyangwe vakauya vese vaifona, vana Simba vari kutaura, vana Chikanza, nepasi ripo nekushaya ruzivo rwokuti muZimbabwe mune mushonga. Vanhu havasati vaziva panhu ipapo chete. Dzidzai vanhu kunze uko kuti muZimbabwe mune mushonga wakaipa. Unokukuvadza ukatodona kutoti po, uri palive uchitaura so kudona kutoti dzedzere kuti po. Kana munhu ada kukudonhedza anokudonhedza. Zvinoitwa muzukuru nematare nemishonga. Iriko mishonga iyi yavanoshora, yavanoramba. Vachazobvuma mumwe akuwara nazvo. Handiti mapanzwa muzukuru. Saka uyo Bhutau akaregererwa nematare. Anga adai akatozodhingurwa, akatonofa nemaronda yawaya muchipatara. Asi matare akazoona kuti haana kunga aziva, ngaaregererwe, haana chaanoziva, mwana hapana chaaiziva. Asi kumatare hatingamuti akagona isu sevanhu vainge vakaronga basa kuti riitwe nemazvo. Pasi 8 vanhu vaakabuditsa ipapo akatokanganisa zvakakura, asi tichazvigadzirisa hedu mugore ramangwana. Patichapisa rimwe bhazi kana mamwe mabhazi maviri kamwe chete topedza basa muzukuru, tozoti taakunanga kumuseve kunoti juu topedza basa, vanhu vosununguka. Saka muzukuru, nyaya iyi ndeye machokwadi, haisi yekunyepa. Ndini ndakadaro ende ndicharamba ndichidaro. Ngavauye nemahandi, kana foni yangu yandiisi kana pahide, chekunzi unohaidha kuti IP address, handiite zvese izvozvo muzukuru.
anouya otaura neni mbune face to face. Nyange ukaya nemasoja, nyange ukaya nemapurisa, ndinenge ndiri ngori pano uchauya wonditora woona kuti chii chichaitika pauchauya pandiri. Saka ipapo ndo mamiriro akaita nyaya. Uyezve mubank account iyoyo yemunhu yakaiswa kuna Simba Chikanza, nyange vakafonera maresearch ekubhengi iroro Capitec, vachakuudzai kuti hakuna proof yekutaura kuti yakasendwa nemunhu achidoneta mari muakaundi imomo. Hapana that proof. Kana vekubhengi vakafonerwa vanotaura kuti hakuna, ende munhu kana paine munhu akasenda mari muakaundi iyoyo, munhu iye ngaasumudze ruoko ati ini ndakasenda proof iyi ndichisendera nyaya yaButao. Hapana proof iyoyo muzukuru. Hakuna munhu akasenda mari kwandiri kana 1 rand. Hakuna muzukuru. Hakuna munhu akatumira kana 1 rand kwandiri yechema yenhingi yekutsvakwa kwaButao. Ini ndakangokorekta, ndaida kungokorekta vanhu kuti vanhu vazive kuti ndini ndaita basa, ndini ndauraya vanhu. Vanhu vazive kuti mugore ramangwana tichaita zvimwe futi, hatisi kuzodzokera kumashure. Saka ndo mamiriro akaita nyaya muzukuru. Wakasununguka kupublisha, wakasununguka kuti aiwa ndataura naSekuru Tembo Svikiro, anova ndiye akabatsira rova raShejavha, anova ndiyo ng'anga iri kuCape Town kuSouth Africa, kuRobertson, kumaprazi ekuCape Town kuRobertson. Anoda adhiresi zvese ndinovapa, vanhu vouya votaura neni mbune, vonzwisisa kuti ndiye munhu ari kuti akauraya vanhu mubhazi. Mapowers ako akambokura sei, mapowers ako akambowanda sei. Saka movatsanangurira kuti vasasvibise vana ruva raShejavha, vanhu vakatonge vachibatsirawo kuti sekuru mari yeuyo wenhingi wokutsva uyo zvitori nani itengeswe machiro enyu, nokuti ndimi makaita basa. Nokuti basa randiri kunoita ndiri kunomirira ruzhinji rwevanhu kuti nyika inake. Kwamuri muri kungoti munhu uyu ari kupenga kuti akauraya vanhu, musatanist. Hakuna, ndiri Svikiro uri kuda kugadzirisa nyika. Vanhu vepasi, mudzimu yanachaminuka yakataura vanhu vese vari pasi kuti titsipike vanhu. Kufa kwevanhu ava totora zvatinotora tosanganisa nechivanhu chedu zvichasunungura nyika mumatambudziko, nevamwe vanhu vese vari kugunun'una.